Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadini, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Chakani weste bakarasika nekuvaunza kwamponesi sokora Jesu kutaurira buya kuneni iye ati endakure Kumakomoyo Unzai wafami kumusha Pinzai mdanga Namsuponesi Jesu nyenye Yabayiwa Chakanyiwese bakarasika kuwaratidza kuna Jesu kutungamira muiyonzira yeruponeso neupenyu Endakure kumakomoyo Unzai wafambi kumusha Pinzai mdanga Remuponesi Jesu nyenye Yabayiwa Ndizo ndinona ngekuti Jesu vandidaidza kumtevera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaudza endakure kumakomoyo Unzai wafami kumusha Pinzai mdanga Remuponesi Jesu nyenye Yabayiwa
pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye Jesu nyenye yabaiwa Kwaziso kwamuri hama watereri tinokwazisai zvakare muzita raJesu tinoda kutenda Mwari nekutipa umwe mukanazve wokurukura zvimwe zvoukuru hwake mukati mangwananani. Regai tarise kubhuku ra2 Chronicles chapter 9. Regai tinamate sati tatanga kutaura. Ngatinamatei kuna vonsoro kudenga kuti Jehovha mukati mangwananani da kutendai nechipo cheupenyu chamatipa kuti tiwerengwe pakati pawapenyu. Takuzarura zvimwe zvoukuru hwenyu, tinokumbira simba rakashanda pakunyora kweevhangeri shande zvakare pakududzirwa kwaro. Komborera vanhu venyu, munyaradze vanhu venyu. Muzita raJesu tinamata, amen. Toda kutenda Mwari mukati mangwananani. Tiri kuerenga nyaya tiri kuwana kubhuku ramakronike chapter 9 pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 6. Muchaona kuti bhuku raChronicles rinonyorwa nemurume anonzi Ezra. Paari kunyora anonyora bhuku iri muchiHebheru. Ende muchaona kuti bhuku iri rinonyorwa panguva yekunge Israeli iri kurarama zvakanaka, zvekuti vanoona kana vachitarira vanoona Israeli iri kukura paupfumi, iri kukura also paprosperity. Saka bhuku iri rinonyorwa naEzra. Vanhu vanobatwa mubhuku iri tinoona Solomon aripo, mwana waDhavidhi, richibuditsa zvakaitwa naMwari, kubuditsa pachena kuropafadza kwaMwari Israeli nemhaka yecovenant yakanga yaitwa kuna Mwari naDhavidhi. Regai tiverenge vhesi ya 1. Musoro wenyaya unotiwo takanzwa guhwu. Musoro wenyaya unoti takanzwa guhwu. Vhesi ya 1. Zvino mambokadzi weShebha wakati anzwa mbiri yaSoromoni akasvika Jerusarema kuzoedza Soromoni mubvunzo mukukutu, ana vanhu vazhinji namakamera aitakura zvinonhuhwira nendarama nezvibwe zvinokosha. Zvino akati asvika kuna Soromoni akataura naye pamusoro pezvose zviri mumwoyo make. Dai Mwari akombora kunenge soko rake. Amwe mavhesi anotevera chimabata muchidimbu kusvika tasvika pavhesi ya 6. Saka bhaibheri riri kutipa nhoroondo yekuti kwaiwa nemambokadzi waShebha wakati anzwa mbiri yaSolomoni akasvika kuJerusaremu. Paaenda kuJerusaremu donzvo rake rakanga rirei? Donzvo rake ranga riri kuedza Solomoni mubvunzo mukukutu. Haana kuuya rega, akauya nevanhu vazhinji. Ndobva auya nezvinonhuhwira nezvinokosha. Ndobva asvika kuna Solomoni akataura zvose zvaiva mumwoyo make. Vhesi ya 1 iri kutaura kuti mambokadzi weShebha paanosvika kuna Solomoni anouya kuzomuidza nemubvunzo mukukutu nemhaka yei akanga anzwa mbiri yaSolomoni. Saka vhesi riri kutaura nemhaka yekuti paakanzwa mbiri akati regai ndinoidza ndione kuti ndezvechokwadi here. Saka tiri kuona heathen kana kuti Gentile achienda kune munhu waMwari kwaIsraeri, paari kuenda kune munhu waMwari ari kuuya kuzomuidza nemubvunzo mukukutu. Ende zvinonzi akasvika akataurira naye pamusoro pazvose zvaiva mumwoyo make. Saka we are seeing munhu wechechi ari kuuya kuzoidzwa nemunhu asiri munhu wechechi, achiuya kuzomuidza nemibvunzo mikukutu. Tested by a stranger, munhu asiri anonamata ari kuuya kuzoedza Solomoni. Saka vhesi ya 2 inoti kudi
inoti Solomoni akapindura mibvunzo yake yose. Hakuna chinhu chakanga chakahwanzirwa Solomoni chaakanga asingagoni kumuudza. Zvaiterera vanhu vaMwari. Saka vhesi 2 iri kubudisa pachena kuti mibvunzo yose yakabvunzwa Solomoni nemunhu akanga ari stranger murandakadzi weShebha, akabvunza mibvunzo mikukutu, Solomoni akagona kupindura yose. Nemhaka yei? Solomoni was great in wisdom. Akanga ari munhu akanga ane njere dzaakanga akakumbira kuna Mwari. Wisdom hama dzangu dzenyika ino haugoni kubudirira pawisdom kana mibvunzo kana kuedzwa kwaunogona kuitwa munyika ino kana usina kukumbira wisdom kubva kuna Mwari. Saka tiri kuona kuti Solomoni paari kupindura, ari kupindura mibvunzo yose, but kuseri kwemubvunzo kune mukuru ariko akamupa wisdom. Rega ndikuudza makudikani, hakuna umwe koga kwatinoona wisdom yekugona kupindura imwe miedzo inouya kunze kwaJesu oga. Ngaitiverenge zvikanzi vhesi ya3, zvino mambokadzi weShebha vakati aona kungwara kwaSolomoni neimba yaakavaka nezvekudya zvakanga zviri patafura yake nokugara kwevaranda vake nenguo dzavo newadiri wake nenguo dzavo nechikwiriso chake chaaikwirisa nacho kuimba yaJehovha, akapera mweya. Dai Mwari akuverenga soko rake. Teerera hama mudikani, anoti asvika anzwa mbiri yekuti kune munhu anonzi Solomoni anotya Mwari. Anoti ini handiti zvekunzwa, ndinoenda kuJerusalem direct. Da kusvika kuna mambo anonzi Solomoni. Paanosvika number 1, vhesi rataura rinoti mambokadzi weShebha akati aona kungwara kwaSolomoni number 1 neimba yaakavaka, akati asvika pane munhu anoziti ndiri munhu waMwari, akati hatitangiri uKristu, hautangiri kuoneka kutsetse, but hunotangira ivheni pamba pako, hamuri pere cheche yaMwari. Saka Solomoni paari kubvunzwa achiuya kuzoedzwa, chekutanga chaakaedzwa nacho wakatanga waona imba yakavakwa naSolomoni. Teerera munhu waMwari, teerera munhu anozviti uri muKristu, unofana kunge une pako pekugara, pekuti chero vanhu vakauya vanoti ini Mwari zviro kwazvo ariko, imba yako inofana kuparidza kuti kudenga kuna Mwari. Saka akatanga nekutesta kuona imba yaSolomoni. Number 2, zvikanzi akabva auya ndobva atesta nezvekudya zvaiva zviri patebho yaSolomoni. Tested by a stranger. Akauya akatarisa ndobva aona patebho bhati imba hongu ndagutsikana, ndobhati hazviperere pamba, chinoenda kutafura yako. Paakasvika patafura yemunhu waMwari, aone munhu waMwari ari kudya chikafu chakarona Mwari kuti adye. Tested by a stranger. Kana munhu akauya mumba kwako hama mudikani, anoziva kuti iwe uri munhu waMwari, akasvika patebho yako, inoparidza here kuti kudenga kuna Mwari. Saka tebho yaSolomoni yaiparidza kuti kudenga kuna Mwari. Aita akaona zviri patebho, otarisaona hapana zviripo zvakanzi naMwari sedyiwa, nekuti awa kamajendawo anenge achitoziva kuti Mwari akati regei kudya zvakati. Akasvika patebho akaona tebho iri kuparidza kuti kudenga kuna Mwari. Teerera mabudikani, tebho yako kati memangwananani inoparidza here kudenga kuna Mwari? Kana muEdheni akauya kagara mumba mako akaona chikafu chaunodya, anoona here kudenga kuna Mwari? Solomoni paakauya kuzoedzwa, akauya ndobva vaona patebho, akaona tebho yakarongeka, zvese zvirimo zvakanaka.
kune guhu ratakanzwa. Auya akati guhu racho nderipi? Akati guhu ratakanzwa haripereri paimba chete, tida kunoona patebho yako. Zvikanzi akati achisvika patebho, wonei tebho zvakarongeka. Akati haleluya, ndazviona Solomoni uri munhu waMwari. Rega ndikudza mamudikani, usafambe uchizviti ndiri munhu waMwari. Vanhu ndo vanoziva kuti iwe uri munhu waMwari. Mararamiro ako aunoita, madyiro aunoita anoparidza kuti kudenga kuna Mwari. Saka ndosaka Paul achinyora kuti zvose zvatinoita, kungava kuri kudya, kungava kuri kupfeka, zvose tinozviitira kuti Mwari akudzwe. Saka akati achitarisa, obva aona imba yake, akati idi munhu waMwari akanaka. Ndobva aenda patebho, zvikanzi idi munhu waMwari akanaka. Zvikanzi haana kugumira pane zvekudya. Vhesi ya 4 pati B inoti nekugara kwevaranda vake. Akati ndaona kuti idi tebho yako iright, handigumiri ipapo, tinoenda patebho, tinoenda kuvaranda vako, kuti varanda vako vakagara zvakanaka here. Teerera munhu waMwari, nhasi munhu akauya asingazivi Mwari, akauya kumba kwako, akaona vanhu vari pamba pako, akaona vashandi vemakambani yako, anoona here kudenga kuna Mwari. Zvikanzi hazvigumiri ipapo, tinoenda magariro evaranda vako. Tested by a stranger. Guhu randakawa nderezvokwadi here? Ndakanzwa kuti imi muri vanhu vanonamata. Mai, mbiri yenyu yafamba. Kuti kuchechi muri munhu anonamata. Elda, mbiri yenyu yafamba. Kuti muri munhu waMwari anoziva Mwari. Pastor, mbiri yenyu yafamba. Kuti muri munhu waMwari anoziva Mwari. But nyika iri kuuya kuzokuidzai kuti tione kana muchiti munoziva Mwari. Mbiri yenyu takaiwa hongu, but guhu ratakanzwa nderechokwadi here? Nderechokwadi here? Magariro anoita vanhu mumba pako iwe anoparidza here kuti kudenga kuna Mwari? Zvikanzi nokushumira kwevabatiri vake nenguo dzavo. Akati ndazviona kuti vashandi vako vanogara sei, hasi kugumira pavashandi, takuenda kuda kuona kuti hembe dzinopfekwa nevashandi vako dzakamira sei. Teerera hama mudikani, tested by a stranger. Munhu akauya nhasi kumba kwako, akaona hembe dzakapfekwa nemuranda wako, anoti here uri munhu waMwari? Heathen ari kuuya kuzoedza Solomoni munhu waMwari kuti aone kuti zveshuwa Solomoni munhu waMwari here. Akati hatigumiri kumba, hatigumiri kuvashandi, hatigumiri patebho, tinoenda kuwardrobe yavo. Akati tione zvinopfekwa nevashandi. Akati tione zvinopfekwa nevana vako. Akati tione zvinopfekwa ivheni nevazukuru vako, kana uchizviti uri munhu waMwari. Zvikanzi Solomoni akamupinzira zvose, akati handei. Teerera hama mudikani, mapfekero anoita vana vako anoparidza here kuti kudenga kuna Mwari? Vanhu vekunze, teerera shamwari, vanoziva mapfekero akanaka kuti vanhu vanonamata izvavaiti izvi, vanhu vanonamata madyiro avashandi wayo, vanhu vanonamata kamubatiro kemushandi akashandiko, nekuti panofanira kuwana difference munhu anoziva Mwari nemunhu asingazivi Mwari. Danzi guhu randakawa nderazvokwadi here? Saka randakadzi weShebha paaibvunza zvinhu zvakanga atozviwa kuti Solomoni munhu waMwari, batida kuona kuti idi munhu waMwari here. Hatitesti kumhanya kuchechi, tinotangira kumba. Kumba kwako ndo kwatinotangira. Imba yako inofanira kuparidza kudenga kuna Mwari. Mararamiro evashandi vako anofanira kuparidza kudenga kuna Mwari. Mapfekero evashandi ivheni evana vako anofanira kuparidza kudenga kuna Mwari. Guhu randakawa
ndere chokwadi here mai? Guhwu Randakanzwa ndere chokwadi here? Mamiriro ote muchechi aya vanhu vachiziva nyika kuti iwe uri munhu waMwari, vakauya kumba ndizvo here zvaunoona? Guhwu ratekahwa ndere chokwadi here? Zvikanzi namadiri wake nenguo dzake nechikwiriso chake chaikwira nacho kuimba yaJehovha. Teerera hama mudikani, akati aona zvepamba zvose, abva kuona imba, abva kuona varanda, abva kuona zvekupfeka, abva kutesta kuna zvekudya, akati hatigumiri ipapo, tinoenda nekuchechi. Muri pere vanhu vaMwari. Saka murandakadzi weShebha, mambokadzi weShebha aitoziva, akati tinoenda kuchechi, tinoona zviri kuchechi. Nemhaka yei akaenda kuchechi, nemhaka yei akatangira kumba bvazoenda kuchechi. Zviri kuchechi zvinoparidza zviri kumba, zviri kumba zvinofana kuparidza zviri kuchechi. Haufani kuita munhu wechechi nemusi wesvondo, haufani kuita munhu wechechi nemusi weSabata. Unofana kuita munhu wechechi kumba zvese nekuchechi. Akati taona chiandei kuchechi, tinoona kuti kuchechi kwakamira sei. Tinofana kuenda kuchechi, toenda kuti zvakamira sei. Saka paanosvika kuchechi, paanosvika kuchechi anoenda onoona zviri kuchechi. Paakasvika kuchechi akati achiti ba, nemhaka yekuti akatangira kumba, anosvika achiona bheji rekuchechi ndo bheji riri kumba. Goridhe sematerial yakashandiswa mukuwaka temberi inokundwa nematerial iri kumba. Ndobvaona tebho iri kuchechi netebho iri kumba zvakafanana. Ngandikuudze hama dzangu, nhasi munhu akaamba kwako oende muchechi yaunopindira, akaona chechi yako oona kumba, anofana kuti haleluya kudenga kuna Mwari. Teerera mudikani, nhasi munhu akauya akati hande ayamba pako nemhaka ye akatanga kumba, akatanga kuona imba, akada kundira kwasa material yakashandisa nemhaka yekuti these were hard questions. Akati ndapedza kuona imba tichapedzisira nekuchechi. Achiona imba yese iri complete, achisvika kuchechi anoona chechi iri complete. Teerera mudikani, imba yako akapedza kuwaka, nhasi munhu akavaka tande yekuchechi oona muchipindira pachechi isati yapera kuwakwa. Tested by a stranger. Guhwu Randakanzwa ndere chokwadi here? Chechi yako inofana kuparidza kuti kudenga kuna Mwari. Zviri kumba zvinofana kunge zvakapfuura oso zviri kuchechi, zvinofana kunge zvakapfuura zviri kumba. Saka unosvika woona kapeti, woona kuti kapeti iri apa nekapeti andamboona kumba zvakafanana, uye kapeti iri apa yakanaka. Nekune mhaka yei? Seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Ana kuti Solomon haana kutanga nekumba kwake, asi akatanga nekumba kwaMwari. That's why Mwari akamuropafadza. Solomon ndiye uya wekuwaka temberi. Saka temberi painowakwa yakawakwa nemwoyo wose uye yakaperera. Zvanga zviri kumba zvaiparidza zvanga zviri kuchechi. Vhesi parinotaura rinoti verse 4 part D inotiyo paakaona zviri kuchechi, achiona dheko iri kuchechi, achiona marata ari kuchechi, achiona mawindow ari kuchechi, zvikanzi akabva apera mweya, akabva apera simba rese, majoini ese akapera simba. Nemhaka yei? Zvaakaona
achiuya kuzoteza Solomoni nazvo akatadza kana kumupomera chinhu wani. Nhasi vanhu vakauya kumba kwako vakaona zviri kumba, vakaona magariro aunoita, vanoona here kudenga kuna Mwari. Vhesi ya 5 inoti, akati kuna mambo Randakanzwa, guhu randakanzwa munyika yangu ramashoko enyu nokungwara kwenyu rakanga riri razvokwada. Muripere cheche, muripere vanhu vaMwari. Saka Solomoni paratidza murandakadzi weShebha, paanoona mambokadzi weShebha achiona hembe dzevashandi, achiona kugara kwevashandi, achiona zviri patebho yaSolomoni, anobva atiye guhu randakanzwa idi nderazvokwadi. Teerera mamudikani, kana munhu akauya kumba kwako, akauya kuchechi, mararamiro aunoita uri kuchechi akafanana here nemararamiro aunoita uri kumba? Vanhu vanofanira kuti guhu ratakanzwa nderazvokwadi. Mbiri yako yaenda munhu waMwari, uri munhu anoziva Mwari, asi zvauri kuita zvakafanana, zvinoratidza here kuti kudenga kuna Mwari. Saka ari kuti guhu rese randakanzwa nderazvokwadi. Teerera munhu waMwari, kati mangwananani kuna matakwa aunoita, kune vanhu vakakutarira, kune vanhu vari kukuziva kuti uri munhu waMwari, but havagumiri ipapo, vakati noenda chinoona. Vhesi ya 6 inotiyo, asi handina kutenda mashoko avo kusvikira ndauya ndikaona nemeso angu. Asi tarirai, handina kuudzwa kunyange hafu yaukuru hwokungwara kwenyu, imi munokunda mbiri yandakanzwa. Teerera mudikani, mambokadzi weShebha anopupura asvika otiye zvandaona pano nezvandakaudzwa nevanhu hazvisviki even hafu yacho. Inzwa mudikani, uri munhu anonamata iwe. Vanhu pavanonzwa nezvako kuti wakatendeuka vanhu anonamata, pavanouya kuzoona vanofanira kuona zvawakanzwa zvinofana kupfuura zvauri nabackground. Zvauri hama dzangu, zvaunoita zvinofana kudarika vanhu zvaunogona uri. Tested by a stranger, munhu asingazivi Mwari, guhu randakanzwa nderazvokwadi here? Saka anoendera mberi oti varume venyu vanomufaro. Varume venyu vose vanomufaro, vanomira pamberi penyu nguva dzose wachinzwa kungwara kwenyu. Paanoona varume vaSolomoni, anoona varume vane mufaro. Pavanobata pamberi paSolomoni, anoona varume vachifara vachisekerera. Vanhu vaunogara navo pamba nevabati vaunoshanda navo vanoona here? Vanhu vakauya vanoona here mufaro mumaziso avo? Vanhu pavanouya vanofanira kuona kuti idi varanda vako vane mufaro, vane mufaro. Zvikanzi vhesi ya 8, Jehovha Mwari wenyu ngaakudzwe, vakafadzwa nemi raugadzai pachigaro chake cheushe. Muwe mambo waJehovha Mwari wenyu, nekuti Mwari wenyu vakada Israeri kuti avasimbise nekusingaperi. Saka vakakuitira mambo wavo kuti mutonge nekururamisa. Dai Mwari akomborenga shoko rake. Randakanzwa paakaona Solomoni achiona magariro aiita vanhu neguhu rakanganzwa, akabva akurumbidza Mwari wekwaIsraeri kuti Mwari wenyu ngaakudzwe. Akabva akuparidza kuroti paakadzokera ainopa vanhu full information yaakaona kuti patakaenda kwaSolomoni kwaIsraeri takaona munhu waMwari. Usazviti uri munhu waMwari, usazvipembedzapo. Vanhu vachiona wati ndiri munhu waMwari, ini ndinonamata ini. Nyika inofana kupupura kuti idi mainhingi maitobi muri munhu waMwari. Tested by a stranger, nemunhu asiri asingazivi Mwari. Zviri nani kutestwa nemunhu anoziva Mwari
nemhaka yekuti anoziva kuti pane zvinomboitika, but muedheni haana izvozvo. Arida kuona kuti uri munhu here anoziva Mwari. Mararamiro ako, hembe dzaunopfeka, zvaunodya, mafambiro aunoita. Regandi motaura newechidiki, teerera mwanasikana, mafambiro auri kuita. Vakashama mutaundi mose, apo uchizviti uri munhu waMwari, unozvidza zita raMwari. Teerera mudikani, mukomana akatarira pano, mafambiro aunoita, nese zvaunopfeka, zvaunoita, uchita vasikana 5 uchiita vamwe 7, zvinodzikisa zita raMwari. Vanhu pavanouya kwauri vanofanira kuti guhu ratakawa nderazvokwadi. Kati mangwanana amata nemunhu anotiye Mwari ndibatsirei, mararamiro angu andiri kuita, mararamiro andinoita, idichera vanhu vachiona vanogona kufunga kuti ndiri munhu waMwari, but ndinodawo simba. Guhu rakafamba kunze uko nezvakazikanwa nevanhu ndezvekuti ndiri munhu anonamata. Even mhuri yekwangu inoziva kuti ini ndoga ndinekagamuchira Kristu. Vanotoziva kuti ini ndakaziva chokwadi, ndakaziva kuchengeta mitemo yaMwari, ndikasarudza kufamba naMwari. Asi mararamiro andinoita anopesana nezvinorwa neshoko renyu. Usatendera kuti zita raJehovha rizvidzwe pamusoro pako, ivo vakapiwa maki ekuratidza vanhu kuti kudenga kuna Mwari. Be like Solomon. Panosvika murandakadzi weShebha, anopera mweya, anopera simba, aona mararamiro akanaka aitwa naSolomoni, aitwa nevaranda vake, mapfekero, zvekudya, imba zviri kuchechi zvaiparidza kuti kudenga kuna Mwari. Kana pana kadaro, ngativhare maziso, tive nenguva yekunamata. Ngatinamatei kuna Mwari wamusoro kudenga, nokutendai Jehovha mukati mangwananani, nekutizarira zvimwe zvoukuru hwenyu. Ndotenda zvikurusa naSolomoni nemaexample avakasetera isu tinoteera. Nyika Mwari yakatarira kuti tive chiedza, yakatarira kuti tive vanhu vanovaudzawo kunaka kwaKristu, but havasi kuda mavhesi, havasi kuda Mwari kuimbigwa, havasi kuda Mwari kuparidzirwa. Vari kudawo Mwari kuona mabasa atinoita tiri kudzimba, mabasa atinoita tisiri kuchechi, mabasa atinoita tiri kumakambani, kumabasa kwatinoshanda. Mashandiro atinoita Mwari anofanira kuparidza kuti there is God in heaven. Takachinja mararamiro, hatichaziwaya wekare, takufamba muupenyu hutsva. Vanhu pavanouya vachiuya kuzotidza vanofanira kupera simba nemhaka yemararamiro edu. But mararamiro aya Mwari haagonekwi nesimba revanhu, hazvigonekwi nesimba redu. Tinokumbira Mweya Mutsvene, vakapenyera vatsvene, vakashingisa vana Elijah, ukashingisa vana Pauro kuti wave nesimba mumadambudzo nekukurira chitema nekuva vanhu vakanaka. Tinotenda nekuti matinzwa muzita raJesu tunamata, amen. Iyafuna lo mlilo wamangcwele basendulo, babaqondi sezulwini, benesibi tengozini, upikosi yomoya oPaulu Abrahama owatambi suPaule wazuzama gaezulu amandlebe ku Elijah asaphela ini namhla akazimli sumozisi ujo
siku na etulo pindutele umsawako nasizibe giseguwe telu moya wakondwele nasizibe giseguwe telu moya wakondwele nasizibe giseguwe telu moya wakondwele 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 telu moya wakondwele. I'm on my way to Canaan. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Muligaboto. Mulibwanji. Muligaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody.